Oh, good morning. Hello, guys. A beautiful morning to you. A beautiful morning, everybody. Hi, my lovelies. Hi. Hi, good family. Hi, guys. How are you doing? It's a beautiful morning. The sun is out. How are you? Oh, morning, guys. What's up? What about your night? How was it? How was your night? How are you guys? Mora mora. It's a beautiful morning with a beautiful view. Oh my god. A beautiful something to jumpstart your day. How are you people? How are you doing? Are you still sleeping? Or you are awake? I'm just waking up so that I can go for my breakfast. Morning, watching all the way from Maputo. How is Maputo? Mozambique in the house. Hi, Roslyn Shuro. How are you guys doing? You know, I'm just waking up, dressing up so that I can go for my breakfast. You know, mwanangu nasari kungofarira something like, you know. Oh, guys, you just need to wake up to this beautiful view. You know, it gives you a fresh mind, something that just blows your mind. A fresh mind. You know, you need this in your life. This is what we call a positive way of living. Beautiful vibes, good vibes, everything beautiful. It's like heaven and earth. I'm gonna go to the beach. Who wants to join me? But I'm going for breakfast now. Then I'm going to the beach, you know. But after breakfast, because these days I'm eating too much. What about eating? Honey, are you done? Yeah, almost done. Are you almost done, baby? Yeah. Okay. I wanna go for breakfast. I'm feeling very hungry. Very, very hungry. You know. You wanna go to breakfast with me? Let's go. Let's go and eat something. Say good morning to my sweetheart. Morning, guys. How are you? Okay. You good? Yeah, I'm good. You ready? Thank you. Baby, don't make it flat there. I did it because I wanted it to flap a bit. I wanted it to be like this. Thank you, baby. Is it nice now? Yeah, it's good. Thank you, sweetheart. Let's go for breakfast. Guys, let's go for breakfast. Let's go for breakfast, guys. Can you take this? Yeah, I'm also taking the key for... Yeah, and our key as well. This one. What about the love? What about the pampering? Guys, being loved is good. It's healthy. You need it. You need to try it. Baby, carry your Wi-Fi. You know this Wi-Fi will just... Love is a beautiful thing, yeah. Kiruda, skuruda, tachipambumo, diana notinyo.
Ini shame manondida ushame. Unozaregedza indivhunduke. Kuvhunduka love. Wakambodiwa zvokuti unovhunduka. I need to carry your mask. Okay. Iwe wakambodiwa zvokuti unovhunduka. Kuvhunduka love. Come help me. Rega indivhunduke. Ndinodiwa ini kwete zvekutamba. Okay. Kudiwa zvokuti unogona kudhakwa nelove. Kudiwa zvokuti unoimba drunk in love here. What to say, guys? We are celebrating our Valentine. Remember, you guys had your Valentine. So I'm being pampered by my boo-boo. Please don't get jealous. Falling in love is a beautiful thing, Sha. It will end in tears. It will end in that. Let's go for breakfast, guys. I don't know what I want to eat today. I don't know what Ujende wants me to eat today. Yeah. Here we are. Good morning. Morning. 17:19 and 17:21. No, the other one I'm carrying the breakfast for her. No. Thank you. Guys, it's time for breakfast. Morning. Where are we sitting, baby? Let's look for a place to sleep. Today I want outside, baby. Just look at that. Look at that beautiful view, guys. Oh, going for breakfast with my good morning. Yeah, with good thanks. Ooh. Right. Here we are. Here we are. They got to pamper, huh? What about pampering? Tise tivhunduke love. Kunze kune mashurugu. Iyo vanotaura zvekuti he uri kuvhunduka love, mashurugu akawanda. Hakuna rume ungakutrite matritirwo andinoitwa. Ndinopisikwa kaini. What about kupisikwa chaiko? What about kupisikwa chaiko? Also, they want to get the food. So they have to wait for it to Okay, let's go and get our food. Alright. Uya wekurotomoka uya makambonzwawo here kana kwaakambobvisirwa kana tsvakira ikuno uya wengozi uya uya mukadzi wengozi kauya anobvisirwa nani kana tsvakira ikuno chaiye I will, baby, don't worry. Uya ndewengozi uya chero mwana wake handi ndewekungopiwa akambobvisirwa mari nanangazi yezverudo angatoita zvekutiudzira zverudo uya ajera Mai Tt ranika uya ndewe Mai Tt ranika muone kuti sei ari bhita
because anorohwa Mai Tt run free of charge. Haana mbobviro wakawana lavhu chaiyo yekunziwo kana kuti mai vake vakambodyawo mafukidza dumbu chaiko. Mafukidza dumbu chaiyo vanoiziva here mai vake vaya? Vanotongotambira ngozi sezvairi. Iya ingozi mumusha kaiya. Izvozvo zvanzi rwakamhanya kumhanya kumukira kunoripota kucentral once I'm going through death threats. Kuvhunduka apa unozviita chamakuva angu paFacebook. Kuzviita chamakuva angu paFacebook. Asi mumba husku vatauri kumukira kuripota nekumhanya kumapepa nhau wanzi ndibatsirei ndoda kuuraiwa. Ko kana uri gamba unotya? Yes, thank you. Unogotyei uri gamba zvako? Unogotyei zvako iwe uri gamba? Gamba arikwateka. Baby, put for me as well. Anzi gamba rakazowanika romhanya kuti kunoripota zikanzi hamawe. Hamawe ndiri kuda kuuraiwa. Ndewe Mai Tt ndandikauya anogara mukamba kanenge kenhingirikini. Ndododza kuvhunduka kupisikwa, ndopisikwa kaini. Hanzi nakudzai, your hubby needs attention. Akudzai gara pasi zvako. Attention yese yandomupa usiku achindilambasa iya. Atoneta nayo. Funga kuti usiku hwese ndinenge ndinayo ndakamupa attention, body and soul. Iwe ndiwo ungazondiudze kuti anoda attention murume wangu kudarika ini ndinomuziva. Murume wangu anotoziva kuti ndiri pabasa. Anotondibvunza kuti baby, are you not doing a life today? Yes baby, give me that one. Ndiye atonditi baby. Baby, don't you want to go live today? Antoziva kuti zvinounza mari mumba izvozvi. Uyu ari kutondisevha. Baby, it's enough. What's that? What's that, baby? Okay. Indopisikwa kavangani vanopisikwa mukore uno. Ukaona uchipisikwa tenda Mwari chokwadi. Mukore uno wakamboona. Grilled mushroom, yes baby. Ujende needs mushroom. I want mushroom. Oh, look at that. I want mushroom. Put more. You know your baby loves mushroom too much. Put again, baby. Thank you, my love. Yes, it's enough, baby. Mukore unoyu unotoenda kutoilet murume akamirira akatoti oh baby, nice smell. Ndiani achazviita mukore unoyu? Nice smell. Kana risina kutonhuhwa anobvunza kuti baby, are you okay? Because anenge asina kunzwa kasmell. No, I don't want that, baby. No. Asi Mwari ndinomutenda, Mwari akandipa murume asikana. Just imagine murume uyu ari akandipfumbatira chingoona roko ashem. Una ziroko remurume wangu ashem. Unoziva kana ndakarara so ndinenge ndakaita inonzi raped, kunge wrapping paper. Unoziva unenge wakambundirwa zvekuti wega unotodza kana shit. What's this, baby? Fish? No, I don't want that. Want some bread to yours? No, I think I'm fine. Then I can have some bread. Bread, Yes, I want some bread. Unasikurumira shemurumo. Nongoita kunge ndichangoita tourist attraction. Unoziva zimonya rekuti tarisai kwamo. Ndiri kudya namambo ini. Kwete tumwe tuvarume tunoshaina nato ungati masawa aya ungati ari kuda kutamba break dance ungachatyo. Ndonzwa munhu achiti siyana nemurume wangu. Kuti semurume wacho ungati kajongwe kaka kabatwa nemagetsi. Iri zimitsa rikakutsamira kuti gomera uri kunzwa.
unogomera kuti it's okay now. Yeah. Okay. Now I want some juices there, Papa. Bring one chili. I bring what, baby? Chili. You want chili? Red hot chili. Okay, baby. What else do you want, honey? Okay. Me, I want honey. You know the baby wants honey. So I'll get honey for your baby. Iris murumura nguru ona step alo baba. Ah, shep. Oh, shep. Unoziva rekanyatsoko kutsamira ka. Unonyatsonzwa kuti ukuru hwaMwari. And then some juice. You get me juice, right? Sure. Huh? Unoziva zimurumira rikako. Baby, I'm just talking about the word of God. I'm just telling them about the word of God. I'm just preaching to these people. They need to know that there is God in heaven. You know, it's good to preach the word all the time, baby. You know, people tend to forget that God is there. Itaiwoka amen zvityisemu. Dairaika maamen zvisanyanya kuita kuti. Shame. Just a, let me do this. I'm preaching the word of God is a necessity, you know. Because mrumonga ndobvunza kuti nhasi hausi kuparidza here. Baby, I want to sit this side, Sorry. Thank you, my love. And it depends, not all of them. Yeah, sure, it depends, my dear. It depends. Even you kuti munhu uchatsotswa, it depends with kwawawanira munhu wako. Inini munhu wangu ndakambiwa nemufundisi ka. Saka ipapa tinenge tichingoita zvaMwari. Andi munozvona. Ndakambiwa nemufundisi murume uyu. Kandimbodya mushroom. Mitress. Mufundisi ndo vakandigamuchidza munhu. Saka ndiri mufundisi in the making. Bodya howa. Oh, sorry, I forgot. Ndakanga kunamata itajera kungodya. Zvino ari kunamata ipapa. Ndichingorevedza. Oh. Ukatsimbirirwa nezimurume iri. Unodwa kuti kuti paita zvemunhu asvika pamusoro pemunhu. Kote kamunhu kanoita kunge pepa kuti chiko chiri kuitika pamusoro. Unonyatsonzwa ukuru hwaMwari. Akati gabesa kuti kana vakuchinjwa saidi so kuti uchisandurwa mama. Usandurwa kunge fried egg. Teka murume kuti chero hondo ikauya chaiko kanotopinda mpitikoti yako. Pana warumoto kana hondo ikauya ka. Anopinda mpitikoti nekukwata. Proverbs chapter nyorai mavhesi ndikuda kuti ndichiverenga shoko raMwari danzi nditaure the word of God, something inspiring. Isai mawomaningiri. Proverbs chapter near. If I'm not talking to you, I'm preaching to this. Wow. The Proverbs chapter 9, what about man? Isai ma chapter kuchiteje. What about chapter? Varume vasivese vanotsotsa. Ende hakuna kusina matsotsi ka. Mashona acho vazere mashurugu.
mawaiti acho azere mashurubu. Saka musada kutodza zvokuti anzi wadana netsotsi. Kana wangozanga unotsotsa zvinabasa kana kumarawi chaiku matsotsi ariko. Lipmate iri kubva hanzi lipmate iri kubva. Proverbs chapter 31. Inoti iko Proverbs chapter 31. Proverbs 31. Inoti, the fear of the Lord is the beginning of knowledge. Mukunzwa dera amen. Chidikane nyaya. Maybe this mushroom is really nice. So you Nice. taste it. Yeah. I think I want some more. Just that one first. I'm finishing already. Hakuna kusina murume tsotsi. Matsotsi hobo. Kana iwo machona acho ari kudadwa nawo pabva dzeka. Dzokurova stonyeni dzimwe dzotokurovera stonyeni mahari. Ndinani ndotomborowa stonyeni ndabhadharwa zviri nani. Nekuzorwa uchiveswa. Kunoshosha uku. Chawaveserwa chi. Unoita vana 5 kusina kubvisirwa kana makandinzwa nani. What about that? Nanzi natanaka kutya Jehovah ndiko kufamba kwezuva. Good. Taura shoko guru iwe. Isai magodi papa kana muchoda zvekutaura neni. Amuda zvotaura nemi isai God pa woman of God. Potai mutinyora kuti woman of God. Murume wangu anoziva kuti ndiri woman of God. Potai muchikanda woman of God mu comment section. What about? Hakuna kusina matsotsi. Iwe chingona mati Mwari. Andichada mushurugu chingoni pa murume ari trust way. Unozona? Hey manager imbava machimbava kokwa kuna mbave. Manyasara ndijayo imbava. You need to enjoy every moment in your life. Make it special. Don't worry about what's going to happen. Usanyanya umanyisa future. Live now. Live now. Wakada kufunga zviri mberi unoita stress. Sorry my in-law, let me mix. Sorry my in-law, I was talking about the word of God. I'm talking about how people stress over the future. How am I going to live? How am I going to, you understand? I am telling these people about the future, nothing more. I'm just giving an inspiration this morning to say, don't worry much about what you are going through, what is going to happen to you. There is more to life. Live now. That is what I'm saying to these people. It's only that I'm mixing with Shona because I've got my Shona people here. You understand? And the table manners mura ashati tezvitable manners ndiripa kuita mari chaundo. Do you know kuti Facebook isusu yedu iri monetize? Do you know kuti kutotarisa kwamakaita uku kunoita kuti collect mari kubengi? Saka nakunditi Facebook mira wakutomisa mari va. Yamanse ndinoita tinopusha maviews ekunotora